Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe when you subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takugira one of my videos ezakaitika kuchivi Mure Zimbabwe kwa chivi kwa kuna president webato the former president webato Citizens Coalitions for Change Manelson Chamisa vakabuda vari kufuneral yavanga vaenda one of ma CCC MPs muri Zimbabwe vacheza avo vaichema mother-in-law vavo muri Zimbabwe kwakazarwa Chamisa akawana mukana wekuitawo his speech muri Zimbabwe, the first public speech since akasiya bato Citizens Coalitions for Change nganga akanyarara asipa nhamo yakabuda achitaura kutara zvinhu zvakawanda akanyaradza vanhu vaichema ipapo akataura chishuro chake ndechekuti nyika ienderere mberi, ndechekuti nyika ivewo yakanaka, vanhu vakabuda munyika vachinotsvaka magreener pastures kunze kwenyika vawanewo vaonekwo vachidzoka munyika ine economy iri stable. Akabuda achitaura iye achiti ari pakati pekufambira matalks muri Zimbabwe kuti SADC ikwanisewo kumediata matalks pakati pake napresident Emerson Mnangagwa kuti vawanikwe vachikwanisa kugadzira nyika pamwe chete. So pana Sekuru vakabuda vachipraisa vaNelson Chamisa pane video yatakuigira toda kuti muone vakazama kustopwa from kutaura about Chamisa vachinzi nopa nhamo hapasina kutaura politics asi vakazviramba vakaenderera mberi muri Zimbabwe. Sekuru Ava tisingadi kuwesta nguva yenyu, toda kuti muone this video muhamati zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. MP atimunoziva asi president wavo ari pano nhasi. Ndiyo zandisumudza pano ndakaimba ndichiimba zita ravo asi ndisina kuona chiona papicha. Chamisa, Chamisa, Chamisa. Oyo ari kugwaneni kuti ndisataura izvi. Vachamisa vavinga ini. Chamisa mukwasha wapano asadai kona kuuya kuzoviga mbuya vake, saka Chamisa haangabvi asina zvaanotaura pano. Ndinoshamisika ndaiwa simuyeya sokuti hapatawo politics pano. Polisi inoda kupakavadzana chete. Chikavadzana vanofana kutaurana vanake. Saka nokudaro ndasumuka ndandisingakoni kusakutaura asi nekuda kwa chibaya ndachamisa vasvika ndawa kusimba yangu kuti ndasimba paari. Handitauri zvo zvakawanda handipo patimetable. Pano munin'ina wangu wanga anofana kuzouya. Ndofunga mangozi nzwira mega vasekuru mukwendi vabuda vachitaura. Sekuru mukwendi ndovanga vafirwa muri Zimbabwe nemukadzi wavo pafuneral iyi vakabuda vachitaura pamashoko avataura kuna vaNelson Chamisa. vaNelson Chamisa vakabudawo vachikomenta on this video mushure mekungira postwa on the internet vakabuda vachiri this touched and moved me. It's not easy to carry the hopes of a 99-year-old
and many of our senior citizens. One really needs to pray for broadened shoulders. So help me God. Ndoza Buddha chitaurwa navanenso Chamisa muri Zimbabwe vakaendera mberi mushure mekunge vakubuda mumasvingo vakapfuura nepane musupermarket vakaunganirwa nevanhu. Pane vhidhiyo ratinoda kuti muone vakatadza kufamba vachiunganirwa nevanhu muri Zimbabwe. Onai vhidhiyo iri nokuti zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ndofunga mazionera muri Zimbabwe vachamisa nemasupporters avo kumasvingo vakapa kutenda nekuda kwezvakaitika apa. Vakabuda pa-X handle yavo vakabuda vachita humbling. On my way from Chivi, I made a brief stop at a local supermarket in Masvingo. I'm in awe and of deep love you show me. Thank you, Zimbabwe, for the trust, confidence and encouragement. It can only be God. You will never be disappointed. God is in it. Zvabudwa navanozvitaura navanenso Chamisa nekuda kwereception yavakapiwa kumasvingo muri Zimbabwe. Ndonyaya yatata kuigirai muri Zimbabwe. Thanks for watching.